Johnsky Productions. Adedin zendaruzi ya magavamba imi muzinga dzoke ndekubika kakure kwa makaenda muzinga tifunge. Adedin zendaruzi ya magavamba imi muzinga dzoke ndekubika kakure kwa makaenda muzinga tifunge. Amuna kana imi kumbooneka akana kumbotiraira nanasi tichakaringanzira muchatsoka kutarisira akana kuriko kumushando kwamakaenda musina nava azviwanikwa muchaisa pai zvimwe akusiriko naye rwendo rusina mperekedzi asi kunodiwa imipedzi iroro irwendo rudzi rusingakwirwewo kana bhazi atangozara nemapictures ndangariro totambudzika nderini patichakuona dedi shiwadzoka dedi nzendarudzi yamakafamba imi musingadzoke ndekubika kakure kwamakaenda musingatifunge. Dedi nzendarudzi yamakafamba imi musingadzoke ndekubika kakure kwamakaenda musingatifunge. Uyaikana iko kuope mundidane ndidaire akana kusiya ukanare muri yenyu katenga fare kurangarira patakafudzira misodzi mumwoyo yosinina ashungu uzotikuira mubvunzo usina anopindura hazvina kana tsaro kano akana kumboti wakutupai mama zvovashungurudza adzoka idzeditakusuva akungogara takaringarinda matama edu isu manyoro matama manyoro kuchema tinazoa. Dedi nzendarudzi yamakafamba imi musingadzoke ndekubika kakure kwamakaenda musingatifunge. Dedi nzendarudzi yamakafamba imi musingadzoke ndekubika kakure kwamakaenda musingatifunge. Amuna kana imi kumbooneka akana kumbotiraira nanasi tichakaringanzira muchatsoka kutarisira akana kuriko kumushando kwamakaenda musina nava azviwanikwa muchaisa pai zvimwe akusiriko naye rwendo rusina mperekedzi